This is the question we want to do. Question yedu iri kuti determine the value of the expression without using a calculator. Very special question. Uchaona tinoita sei. But a quick reminder to those who haven't subscribed yet, may you please consider doing so that kana subscribership yedu ikawedzera, YouTube begins to recommend this video to other students. Tiwanewo vamwe vanoda kubatsirika, especially mururimi rwedu rwechishona. So looking at that question, beloved, cos 420 degrees minus sine 225 degrees, the cos of negative 45 degrees over tan 315 degrees. Before we go anywhere, ndoda kuita senge ndapinda mumusoro menyu. In our previous lesson, we spoke about quadrants. We said we have 4 quadrants, quadrant 1, 2, 3, and 4. We also emphasized that the first quadrant is from 0 to 90, and the second is from 90 to 180, the third from 180 to 270, and the last from 270 to 360. Ndozo takataura. Saka kana takuda kuweka question iyo, hama dzangu, what we have to do is we have to determine beforehand the different quadrants of what we are dealing with. Saka tikauya panapa pa question pedu tikatarisa 420 tichashandisa reduction formula kuiendesa ku first quadrant, for the simple reason yekuti I want you to look at this carefully. Let us say we have this, tiri kutangira at this point, this will be 360 degrees, but pa 360 manje tiri kuzowedzera tichipinda muno, saka it's 420 subtract 360. If we subtract 420 minus 360, 0 hapo, panapa it's 4, cos minus 6 ndi 6, saka it becomes 60. Saka 420 degrees zvadziri kuita, dziri kutenderera one period, one complete revolution, then dzozowedzera ka 60. Saka isusu tinoda kudhila neka 60 kacho. Saka we are going to treat 420 using the reduction formula as if iri mu first quadrant. But when we look at 225 iri mu third quadrant. Then 45 iyo, nyangwe yakanzi minus 45, let us treat it as 45. 45 iyo iri mu first quadrant and 315 iri mu fourth quadrant. Saka what we do here is we are going to do this. We want to rewrite that expression, but tichita honor up my different quadrants. Saka yekutanga iyo taona kuti it should be in the first quadrant. Saka we have, rakandinyorese zvairo, right? We have 4 cos 420 degrees subtract the sine of 225 degrees cos of minus 45 degrees. This is over the tan of 315 degrees. Saka we want to rewrite it. Tichaona kuti inoish should be in the first quadrant. Saka in the first quadrant, we have cos of 360 plus theta. Saka instead of kunyora kuti cos 420, tichanyora kuti cos of 360 degrees plus 60 degrees. Mapaona. Subtract. Then 225 iri mu third quadrant. But in third quadrant, kana tina sine, it's sine of 180 degrees plus theta. So we have to subtract 225 iyo minus 180. 5 minus 0, that's 5. Panapa todai, so 8, 9, 10, 11, 12, that's 45. Kureva kuti takuti minus sine, instead of kunyora kuti 225, takunyora iri 180 degrees plus 45 degrees. Uko tongonyora iri cos of minus 45 degrees, like that. Then
this is over the tan of what? 315 iri fourth quadrant. Tikaenda pana tan in the fourth quadrant, tikuona iri tan of 360 minus theta. Kureva kuti this should be 360 minus e minus chi inozotipa 315. So we are going to subtract 360 minus 315. Then apo todaiso apo it's 2, apo it's 5, then apo it's 4. Kureva kuti it's minus 45 panapo, like this. So that is what we are going to do. Ende nemakoshero akaita zvinhu zvataita izvi, regai ndingozvidzokorodza muchidimbu. Tinotarisa maangles edu toona kuti ari maquadrants api. Taona yekutanga kuti tichaidzosa kuquadrant number 1, then tikaona kuti 225 iri muquadrant number 3, tikaona kuti 45 iri muquadrant 1, 315 iri muquadrant 4. Saka tinenge takuti kana sezvo 225 iri muquadrant 3, tinonotarisa kuti sign anobehavha sei muquadrant 3. Toona kuti sign inofanirwa kuva 180 degrees plus theta. Saka tichada kuita replace 225 tichinyora as 180 degrees plus 45. But idea yekuti tinoinyora sei, taitora muquadrant. Mazona. Saka maquadrants aya anofanirwa kuzikanwa. Maquadrants aya anofanirwa kuzikanwa. Okay. Tadaiso hama dzangu. Hatisati tapedza nekushandisa katebho kedu aka. Ende tiri kuassume kuti kari mumusoro, remember. What then are we going to do? Zvatava kuita panapa, let me re-emphasize. Ndezvekuti taita rephrase and takuchitarisa kuti anti inoi cos 420 yava first quadrant. Tikaenda first quadrant, tinoona kuti cos of 360 degrees plus theta iri equal to cos theta. Cos of 360 degrees plus theta is equal to cos theta. So because of that, what it means is, panapa, cos of 360 degrees plus 60, remember kuti 60 ndiyo theta. Zvoreva kuti pano teta mgonyora iri cos 60 degrees. Cos 360 plus theta, cos 360 plus theta iri equal to cos theta. Saka isusu taona kuti yatati theta ndi 60. Saka cos 360 plus 60 is equal to cos 60. Saka isusu takunyora chi? Cos 60 panapa. Tobva tati minus and then totarisa mu third quadrant because ndimo muna 225. Toona kuti cosine anofamba sei. Mu third quadrant, the sine of 180 degrees plus theta is equal to minus sine theta. Saka zvoreva kuti panapa anti we have the sine of 180 degrees plus 45. This should be equal to chi, toisa bracket, minus sine 45 degrees, like this. Mazvona. Minus yekutanga i minus inoi. Ko i minus iri kufamba sei. Iyo minus iri kubva pakuti mu third quadrant cos of 180 plus theta, theta yedu isusu ndi 45, is equal to minus sine theta. Kureva kuti the sine of 180 plus 45 is equal to minus sine 45. And I hope muri kuzvibata. Saka tonyora yakadaro. Then manje, when we go back to negative angles, remember tati kana tiine a negative angle, like in this case minus 45 degrees, tataura kuti cos ane simba rekubvisa ka negative ako. Kureva kuti the cos of minus 45 degrees tinenge takungoinyora yakati chi cos 45 degrees, like this. This is over. Then what about tan of 360 minus 45? Tikudilana quadrant number 4. Tikaenda quadrant 4 totarisa tan, toona kuti tan of 360 degrees minus theta is equal to minus tan theta. Kureva kuti panapa we should have minus tan of chi, theta yedu ndiani? Ndi 45 degrees, like this. Saka ndozvataita, takanyatso kudai so munyatso kuona masteps ese. Ndo mawekero atiri kuita. Panapa tabreka mazinamba edu awo, tichiona kuti quadrant ipi. Panapa takuenda maquadrants tichinoma simplify.
ino yatashandisa ndiyo reduction formula yacho. 420 degrees yareduced to 60 degrees, 225 ikareduced to 45, and then 315 ikareduced to 45. Saka ino inonzi reduction formula method. Then manje panapa pakudei apo pakuda that information yakudiwa panapa ndeiya if you remember we had a triangle and an equilateral triangle. Kuroti panapa it's 60, apa it's 60, but we have a perpendicular bisector panapa, making this 30, panapa it's 90, panapa it's 2, apo it's 2, apo it's 1, it's 1, then panapa it should be root 3. Root 3 tunoiwana say, root 3 tunoiwana through the Pythagoras theorem. Saka kana tikada kuziva cos 60, we know kuti cos from char it's adjacent of hypotenuse. Saka the adjacent it's 1, the hypotenuse is 2. Kureva kuti instead of kunyora kuti cos 60 takutongononyora kuti half panapa. This is minus todai so. For what is going to be sin 45? For sin 45 we have another triangle panapa like this. 1 1 toshandisa Pythagoras theorem yoti root 2 panapa. Here it's 45. Tirikuda the sine of 45. Sine in the show opposite over hypotenuse. So it's 1 over root 2. Like this. 1 over root 2. But it should be minus 1 over root 2. Because mukati muno remember muna minus sine 45. So it's minus 1 over root 2. What is the cos of 45? Cos manji inge equal to adjacent of hypotenuse. Saka panapa is also 1 over root 2. Like that. This is over. What about the tan of 45? Tan is opposite of adjacent, 1 over 1. Saka since it is minus tan, so that it is minus 1 panapa. So changosara nchekuti we have to simplify that to get our final answer. Saka zvatakadzidza nzuro zvese zvaapplywa mukazvicherechedza. Saka panapa this is going to be equal to what? Tichati half and tobva tati tomultiply minus 1 over root 2 times 1 over root 2 minus 1 times 1 inova chi? Saka ndi minus panapa inova minus 1 over root 2 times root 2 ndi 2. Handika? Remember zvatakadzidza kumasads. You can also revise. If you want, tell me in the comments. I will take you to videos where we discussed about SADs. Then this is over chi? Minus 1. And so this then is equal to panapa tichati minus times minus mukati muno becomes plus. So we have half plus half over minus 1, which is equal to half plus half ndi 1. So it's 1 over minus 1. Final answer ndi minus 1. Like that. Pepepe. Yapera. So I think this was really a special question. Asindo mawekero atinoita. Any questions, comment, kana kuti munouya ku-inbox, WhatsApp. But I think I've explained myself quite well.